Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuvimbisa kwavakaita vazukuru vagere muSouth Africa muCape Town, sekuru achapola vakasimuka kubva muZimbabwe musi wa25 June ndokusvika muHoodstock uko kwavari kugara. Sekuru vakatambirwa zvakanaka nevazukuru vavo ndokutanga kuita basa vari imomo muHoodstock. Asi nekuda kwekuti panzvimbo iyi pakange pasina kunyatsosununguka, sekuru vakazoenda kuLansdowne kwaive nenzvimbo hombe yakasununguka uko vazukuru vakawanda vanoswana pekupinda uyewo zvakare pekupaka mota dzavo. Iye zvino inguva yechando muCape Town uye zvakare kuri kunaya, asi izvi hazvina kutadzisa vazukuru vakawanda kuuya kuzoona sekuru achapola. Kuwanda kwavazukuru kuri kuita kuti dzimwe dzenguva sekuru vatadze kudya lunch chaiyo uye vapedze basa. Dzimwe dzenguva vari kupedza basa kuma10 manheru nekuti chido chavo ndechekuti muzukuru wese anenge auya pazuva iroro vaonane naye vamuitire matare. MuCape Town sekuru vari kusangana nevazukuru vane matambudziko akasiyana-siyana uye vane chivimbo kuti nekufamba kwenguva vazukuru vachawo zvakare neuchapupu mushure mekunge vayambuka. Pavazukuru vari kugara muCape Town kwakauyawo zvakare muzvare Vimbai uyo akambouya kudare kwasekuru achapola 4 months ago kuHarare, uyo akange achirwara zvakanyanyisira kusanganisirawo zvakare kunetswa nechivanhu icho anoti iye akange achirasa semunhu akakurira mukereke. Vimbai akave nekufara zvikuru akapa uchapupu hwekuporeswa kwaakaitwa nasekuru. Anoti iye akakurira kuchechi asi akatangawo zvakare kurota mumwe murume waakanga asingazive achiuya kuhope achiti, Vimbai, ndiri kuona uri kunamata hako asi usandikanganwe. Unoda kubata ruoko sekuru? Pakati sekuru. Ndafara. Ndafara sikaite. Ndasingagone kana kurara chifuka kuti shuwa ndozowaona here sekuru zvichiita kunge nzvimbo dzacho dziri kunetsa. Wakati vachadzokera? Ndikati vachasvika pakudzokera ndisina kuvaona. Aiwa, zvakasingaiti. Pakadini? Ndinosimba kachana. Aiwa. Nani. Ndofunga munondoonawo chiso chacho kuti ndakasimba. Zvakamira sei? Titaurire chinzwi chiri chafadza kuti maona sekuru. Ndafara kuti kubva ndakasvika mumaoko avo utano chaiwo ndonyanyondifadza. Fuzi ndaigara ndiri munhu anongochema-chema chete kuti apa parwadza, apa parwadza. Asi iye zvino izviwo neniwo nyangwe ndikanzwa musoro ndichiuziva kuti uyu musoro uri normal semunhu wese anorwadziwa nemusoro. Izvezvizvo kana kuzvimba kuya tinoona saidhi rira flat apa pasaririra zviya zvokura zvinoratidza kuti munhu aupore one day. Asi handisisina kubatwa kuya kwana ndakaitwa neshaya idzi dzandzakabata kudaizvo. Ndakutoita kunge ndisina nyangwe ndichinzwa kuti kuno ndikaona pamira ndotoona kuti kachiripo mbichana but ndikasazviona handizvinzvi. Saka change iripo nekuti even kuhope chaiko chaiko ndakatoona machembere akandishanyira akandiudza kuti ita chuma chakadai ndikachiita. Vakandiudza kuti ndimbonogeza kusango nemasese, handisati ndazviita hangu nenyaya yekuti masese achona anenge akunzi anofanirwa kubikwa. Saka kuti ndomwana kupi muchembere achandibikira kunoku ndozvatonetsa kunoku kwatakafamba kure. Asi ndozvandaona kuti ndozvimwe zvinhu zvatomisa nzira ndakutofamba nayo ndakutoratidzwa kuti ita chakati nechakati. Kuti handisati ndazadzikisa.
otherwise kana kubasa chaiko nyangwe zvikanzi chakati vimbai chakati ndakutoonekwa semunhu chaiyo kuti kudhara waingoonekwa kunge usingazivi zvauri kuita asi basa vachiziva kuti vakakupa basa iwe unonyatsorova basa rako nemazvo asi wotripa kunge hameno chimwe chinhu chisina kana nebasa rese kana mumba mufaro chaiwo uripo totoita nyaya chikukura taingoti 2 minutes haibva 2 minutes zvadai asi izvezvi zvaaka saka nenyaya yekuti munhu unenge wabva kumaoko akawandisa ugeze nechakati ugorara uchibabiwa wagezeswa asi pasina chinoita sei chinofamba saka unenge watozvudza kuti hapana saka upenyu hwangu hapana haumbofa wagadzirisika asi kana utosvika mumaoko emunhu ekuti anokubata woona zveshuwa kuti aiwa ndapona apa ndapora aiwa umufaro woga aiwa ndotofara anditi pandazoti vauya ndatanga kutoti nyangwe vasandipindura izvezvizvi ndikangowana chete kunzi vari pakati ndingoenda akasvika ndozvanga ndakutozvudza chichandona ndati gogogo pano sekuri ndauya anditi kungovaona chete ndandichingooda kungovaona chete kuti sekuru ndione murwere wenyu apona anditi aiwa tinotenda sekuru vimbai alhamdulillah alamina Allah subhanahu wa ta'ala imina hapana chamingatende tinotenda musiki kuti kuva nazo dzorakadai rekuti unoyemurwa nekutenda nevazukuru havasi vese mukomarombe vazukuru vanotenda kune vamwe vane upenyu hwekuita zvavanoda vazhinji vakabvunza kuti sisi vimbai ndivo havasisi vimbai vakauya kudare tikavabatsira asi isu tinotikurudzira mukomarombe kuti makwenzi anoda kuzvididibisa iwe wapiwa imbozibvunzwa kuti kosaka vana vakugara pamba panapa nezvavari kuita zvesezvo vari kugoita zvinhu pasina chavari kuziva here asi ndinotenda kuti vimbai ashandisa mishonga kutaura kwamuri kuita nekutaura kwaari kuita mwana airwadziwa aishandisa zvinhu zvakasiyana siyana achiudzwa munoziva kuti paunofamba pese unoudzwa kuti rodi yorufamba naende iyi even ukatora chinonzi chii chepafoni chechi chokubvunza rodi ukanazokutamba chinokotokuti tinokusvitsa uko kozi chinodzira hongo saka iwe ndinofanira kuziva ende ndinongotenda kuti vimbai haana munhu akatuka haana ngaka yakashora haana profeta wakashora asi chinhu chaanovimba chokuti sendasi kupupukura kwaita kuti ndakafamba mune zvakawanda ndikaita zvakawanda unoluza hope pachizezi unati hope unoluza hope nekuti zvauri kusangana nazvo zvauri kushandisa zvacho mishonga but mishonga yacho komarombe mishonga inoda kuyera ndo chinhu chinofanira kuziva zvikuru hauti dasi ukubva pakurara nemukadzi uchibuda mubedroom wotora mishonga upamuzo apore unobva wazoona fake iwe kusemesa aiwa iwe ndio kusemesa mishonga noti chivanhu komarombe chine pane paunofanira kutandara nadzimai pane paunofanira kuzvitsangira uchiremekedza varwere vako saka isusu mukomarombe chivanhu changu chinotaura kuti unofanira kuita kundukuseni kugeza even kumadero okumbira futi noti vadzimwe vedu vanogara uri ever smart pachitende chedini islam pachitende chedini islam kubatanidza neculture yedu inoda kuti ugare wakagwinya uende ugare uchitsvaga nguva yese masimba pamberi paallah subhanahu wa ta'ala ivo vadzimwe vacho vanoda kuvhumbabira vari kuvhumbabira kana uchita mabasa akakwana saka ini ndinongotenda kuti gwenzi ndio linomuponesa sikutaura kwari kuita alhamdulillah chawana chesandoti sekuru ndashutirwa nemusoro ende ndini muzukuru mukazva bofu achinzi kana bofu kana kuti idini muzukuru akana sekuru chakola wakati igido ishuwa muzukuru andirambi nekuti panguva izvozvi ndiri painterview ndiri kutaura navimbai muzukuru vanhu vokuti anzwise kuti vimbai akafamba nematiri zvakafamba sei saka muzukuru anobva ti sekuru asi kudaira foni handimukona so akati sekuru yabva yafoni ari mavidhiyo uyu ari mavidhiyo anditi saka anobva ti sekuru ndidairei foni inini vandomudaira foni here ndosiya matai hazviiti saka vese vazukuru vangu ndamupa timetable ndichambutaura naye dare rinofamba zvakanaka tinotenda saka ndongotenda kuti muzukuru wangu apa chapupu kuti sekuru ndaanani ndiri kutekaidza zvishoma nezvishoma ende two abvatala kuti vedzidziri kwake ndosaka vanzwa mukomarombe kuti anzi akaudzwa nevedzidziri kwake atiti kuti aite mabera but semunhu akabva kudare muno abva aomerwa kuti ko icho chibera chachiri kunzi chinofanira kunyikwa chibikwe ndobikirwa nani iye ngachikumbira vadzimwe wake kuti mandiri munomu
ndiri pauranda saka ndombokuitai sei kuti ndivhurirwe gwara ndiwane kuzosvika kwandichaitirwa zvamuri kuda zvihombe zvacho. Ndiye anofanira kugara navo nokuti vakuswedera padhuze naye. Alhamdulillah mudzimu ngautaure kwete kuti mudzimu ungorekana wangozaza machira mupa iwe mudzimu wacho usikatauri. Kana kuhope midzimu inotangira kuhope ukopa kuhope wouya imwe midzimu inoda zvokutamba atiti koya imwe midzimu inogoda kuti ikakuudza kuti musamukoma rombe kana munhu achidza nezimu reushari pajira iri chandinotaura unofanira kuti vhurumuku manje so wakananga uko uchifamba kusvikapo unosvika kana pane 1000 yadora panzi kushaka ndochira reushari wobuda kana pakudai so usangana ndimwe munhu kwete kuti iwe wakapfeka jira reushari uri kusvika pafore pakutsvagiwa basa iwe ndio uri kusara pamachira pake saka uri kubva kupi uri kuenda kupi jira rako kana iwe risinga ukaripfeka uri kutojambiwa ndiwe uri kushaveni munhu ane jira revashari atukwe asemwe ndokuti akapfeka jini rinoita kuti aonekere. Anditi anzva dzimba mashoko enyu ekupedzisira kuna sekuru nekumhuri yeZimbabwe zvakare semunhu nemufaro kudai. Aiwa mashoko angu ndekuti kune avo vachiri kufungidzira kuti todi toita sei pamwe imba yakatengwa kuti ataure zvipamapuwa mari ndosaka ndakataura izvi pagrupu ndikati vanhu musaswere muchiti pamwe munogona kuzofungidzira kuti imba yapamakatengwa handina kana sendi randakapa sekuru handina kana kumba kwake ndaingoona chikafu chauya handina kuenda nechikafu handina kana kuenda nei asi zvese ndakawana zviripo saka musaite dhauti yekunoona sekuru wafunga kuti pamwe uchangorohwa mari pasina unoziva kuti mari yako nyange wabudisa mari yako yematare ine chekuita unozowana mhinduro inouya nevanhu vaikomenta pane pandakateera comment section pavidhio rangu paya vaiti madi kutsvaga munhu wechikadzi apota achikwiza vanhu ivava ndikati kumahospitari tine madhokta munenge mungori 2 inini nadhokta wechirume achinditi bvisa hembe ndikurape handi munoona ndikutarise pane problem akunzi ngaukuye nesi wechikadzi ndiye anofanirwa kuti iritarise saka matare nehospitari hazvina kusiyana saka hapana nguva yekuti tozotanga kutsvagana nevamwe vanhu kuti sekuru ndo vakatumwa kuti vashande basa iri nyangwe vari kwana mufano kutambudza kushoka but pane rimwe basa rekuti rinenge richida ivo pachavo kuti vamire vari ivo saka zvevanhu vanotaura zvakawanda unenge usati waziva unenge usati waane nhamo ukaita nhamo inenge yangu inini hautarise kuti ariani ari murume kana kuti mukadzi ari kundira kana ndichida kuchekwa chimwe chiri papo zvachatomira sekuru vari pana pavanokwanisa kuchivhisa kana iko futi zvakare sekuru vangakubate pai pakashata pamberi pekamera avo dhokta ari mutombenda musejari musina kana munhu ko zvatiri kuita pamberi pekamera ndechipi saka vanhu vane pfungwa dzimwe dzisiridzo dzisingavake ende dzisingaponese saka ukazviteedzera izvozviya unogona kutadza kupona nenyaya yemashoko evanhu asi inini nekwandakabva handiteerere mashoko iwayo aiwa handitsvage izvozvo because inini ndiri ndandichiziva kuti upenyu hwangu hwanga hwakukotatu kufa cheko because kana uchidzikwa uchipera mweya every manhere ega ega unenge usisiri munhu ndingadai ndakadamburwa gumbo ndaingoti haiwa chero ndichifema ndichishandisa ndichazoshandisa hangu makrashi sevamwe asi ndaingothretenwa pakufema pachaiko kwakabata mwiri wangu kuti umire saka woti wapuhwa mushonga wopona wochiti zvakashata hazvina kushata saka ameno zvavo anoda kupona nopona nenyaya yekuti inini ndakadai ndandiri munhu wekuchechi ndasingade kunzwa nezvemushonga neno ndaitoti fire kuti machechi ndaitoenda machechi emweya ndaitombopinda kumapentecostal chaiyo ndichiti fire ndikatanga kana kuti ndadonha paya vachiti fire vachiti dhimoni handi mukuzvona asi pamwe shangu iyoyi yanga yakuya nekuti neno ndaiti fire kuvadzimu vangu saka ndo shangu dzakuya kwandiri idzodzidzi ndatambira nhasi kuti aiwa kwanga kuri kusaziva ndakuziva kuti chivanhu changu chakandikoshera ende chinoita kuti ndisazodzokera kumashure ndechekuti pandatanga kuchibata chivanhu ichi urwere hwese uya waita sei waenda
handina jekiseni randakabayiwa kuti jekiseni ndaitorinimwa kuhospitari ndichiri kumbira ndichirwadziwa ndotorinimwa ndoti ndioperatei kamatonsils aya ndainimwa operation handina operatwa ndakadya poriji yasekuru ndikamwa mishonga yasekuru ndikageza mishonga yasekuru handina kana jekiseni randakabayiwa nasekuru asi nhasi ndikumhanya kwazvo kana kubasa ndisisina kupusa kwandandakaita ndandakutongoshungurudza muviri wangu kuzvifosa kuenda kubasa asi zvanga zvakuramba kuti ndiende kubasa nenyaya kuti apo ndechiti ndikagara kumba ndozodii hapana life pakadaro ndinotenda vanzvadzi iyi ndiyo nhoroondo yeupenyu hwavimbai uyewo zvakare nekubatsirwa kwaakaitwa nasekuru achapola. Sekuru vacharamba vachibatsira kwemazuva ari kutevera uye vachibva apa vari kuenda kuPretoria uko vachanoita zvakare mazuva 2 kana 3 vachibatsirawo vazukuru. Kune vazukuru vari muJohannesburg, Pretoria uyewo zvakare nedzimwe nzvimbo dzakatenderedza, pane WhatsApp link iri mucomment section yamunokwanisa kuklika mojoina mobvunza kuti zviri kufambiswa sei uye sekuru vari papi chaipo, moenda monobatsirwa. For Zim News Beat TV, this is Robert Tafmani, Cape Town, South Africa. Vimbai wabva kupi? Ndabva kuBulawayo asi ndoshandira kuCape Town. Ndimo takatituka kaimi kuCape Town. Handitika haya tisakati nyaya ininiwe nyaya dzachiri kugadzirisa dzekubva kumashure. Ndakanzwa wandifonera hanzvadzi chiti no ini ndine dambudziko kunyange kwandiri kushanda uko hapana chiri kubuda. Zvingaita here mukoma kuti mundisanganise nasekuru achapola ndokutaura apo nepapapo kuzosvika wauya panapa. Dambudziko hanzvadzi kubva richitanga zvakatanga sei zvazoita kuzoti mukoma ndibereke tiende pana sekuru achapola ndinobatsirwa? Dambudziko rakanyatsotanga I think ndikati like 3 to 4 years ago. Semunhu inini ndakurira kuchechi, mai vangu vakandirera kuchechi. Chechi Pitwa vataisiya. Ichechi dzeZion. Saka nekukura kwandakaita ndakazosarudza imwe apostle. Zvadaro ndichingonamata ndichingodaro. Asi ndakazotanga kunge ndichirota vamwe sekuru vachiuya kuhope. Sekuru vaiuya vachindiudza kuti Vimbai ndikukuona hako uri kunamata asi inini ndaishandisa chivanhu. Handikurambidze kunamata asi usandikangana. Saka sekuru waunoziva? Handivazivi ndongovaona kuhope. So sekuru ndaiti ndikadaro ndobva ndatomhanya kugomo kunonamata kuti no kondogorota zvinhu zvechivanhu sei. Ndaingozvidza kuti chivanhu ine mweya yakaipa semanzvira andakanzwa ndichikura kuti zvemushonga bodo hazviitwe. Saka ndikaudza mumwe munhu pamwe ndonamata naye aibva ati uri kuleka pachinamato. Namata zvinoenda zvechivanhu. Saka ndaibva ndatongoenda kugomo ndombotsanya zvombozorora zveshuwa. Zvozouya futi ndakavarairwa. Ndoti ndikunamata wani saka ndodi. Saka dzimwe nguva ndoona sekuru ava vanouya vakaisa bhegi ravo so rinenge rine mishonga mukati imomo but vanenge vachifamba nemukomana wechidiki svanuve ndio anenge vachituma kuti ngaachere mishonga. Vanouya vosvika kunge vanditora kuti handei kusango vachinondiratidza mishonga iyoyo. So ipapapo ndobva ndangotsamwa kuti kosei zvichingodaro. Saka pane nguva yekuti dzimwe nguva ndongoti ndakarara ipapapo ndoona chikandirwa tsvimbo 3 dzebleki imwe yacho inenge yasekuru. So dzinenge dzakangosiyana kuitwa kwazvo but imwe neimwe but dzinenge dzine mavara hwakaita bleki. Ndozonzwa voice ichinditsanangura kuti iyi tsvimbo yakamirira chakati chakati. Hanzi akamirira chi? Zvimwe ndotokangana because ndane nguva manje iyo dream iro raimbondinetsa pakukura ipapapo. Undiudza kuti iri nderekurapa yakamirira apo kumatare kurapa zvakati. Saka inini handina kuzogona kuzvisa musoro kuti ndinyatsoziva kuti iyi yamirira chakati iyi ndo inonzi ndechakati.
ndaingosiyana nazvo zvakadaro. Saka nekuramba ndichienda kuchechi ndomboti kumasowe ndodi ndichingochinjanisa sekuri vavo ndopota ndichivaona voti vakanditi no iwe Vimbai une nharo. Ndakakutaurira kudhara ndikati gadzirisa zvinhu hausati watambura. Saka ipapo ndo pandakatanga kuita matonsils acho nachingoti pamwedzi nenguva ka1 pamwedzi kana ka2 dzimwe ndombojamba 2 months 3 months ouya. Saka ipapa papese yangu kuzvimba uko kwese apa kuzvimba apa ndakazvimbira kusaiti kunoko ndatozvimba kwese nekunoku like 2 years ago ndakutotadza kana kurara kutadza kudya. Saka last 3 years dzafura idzi ndakanzi enda kumusha kwenyu nemaprofita unotsika kumusha kwenyu because ndakakurira kwamai. Saka ndisingazivi kuti ndotangira kupi ndichavatsvaga kupi hapana kwandoziva. Asi ndakati ndakwira bhazi ndazvidza kuti ndikunotsvaga at this time ndikuendako apa kwana mai vaiti kusati kwamai vanoti musatsika ikoko. Even baba wenyu vasati vashaya vaitaura kuti akati kuna mai venyu haadi kuti muende kumusha kwenyu hakuna kumira musha. Muri vangari taive 3 vamwe vakashaya. Saka ndakasara ndiri 1. Saka ndakazvipira ndikati alright maprofita ese chechi vangandiudze chinhu chimwe chete chekuti enda unotsika kumusha kwenyu zvinge zviri wrong kana kuri kufa zviri nani ndinofira ikoko pane kuti izvozvo handisikuendako asi still ndiri kufa ndakatarisa. Ndokuenda kwandakaita 2022 ndasvika ikoko kumusha ndakarara kumusha ikoko ndavawana bamweni vanhu havasi kutedzana nababa vangu vadiki pana baba. Ndasvika vafara kurara kwandakaitako ndichimuka makuseni makumbo angasarwadza akabva angonyarara makumbo ndikati bedwe ndandichitsva kwese kuno kumakumbo hapasina makumbo ari kurwadza. Baba ndavataurira baba ndine problem yakati iri kungobatwa and for sure sekuru ava ndikuvarota vachivuya vakati ivo sekuru havana kuvaona sekuri vava vari kutaura but vakanzwa nezvavo. Havana kuvaona zvikanzi aiwa mazitateguru hatisi kuvaziva. Asi inini zvechivanhu tese hapasisina. Mbuya vako vaitizvara ndo vaibata mushonga vain'anga. Saka zvaunokwanisa kuita chimbowandai kumachechi. Ndikati baba ndawanda makore ese aya inini ndiri munhu ane nharo ndandine nharo asi kana makuona inini ndakutotaura nhasi kuti ndibatsire nezvamunokwanisa kundibatsira ndanzwa ndatambura nharo dzechiziyo dzisa pasaidi izvozvi ndasvika kwenyu panapa ndarara makumbo handisisina. Saka ndokumbira kuti pamunogona napo mundibatsire. Zvikanzi zvinonetsa tese takutonamata ndakagara 1 week ipapapo. Ndadzokera kuBulawayo ndakazongorota zvichinzi kutsika kwavaita kumusha kwenyu watosunungura nevamwe vako vakashaya. Kushaya kwavakaita vanga vasina kuzorora vaishandiswa seuyu last born ainditera ndaitomuratidzwa ari muchoto marasha akawandisa. Saka aichema ndakaona vanhu vakutomhanya vachiti zvawatosvika so iwo watogona watobatsira. Ndikati ndabatsira nei? Saka kufamba kwandaita ndichienda ikoko ndichiti ndiri kunomununura kusvika ndikamubata neruoko ndichimubvisa pachoto paya ndabva ndamugadza makumbo angu abva atiende maita basa sisi mandinunura ndanzwa. Ndikati ndatosvika kudai zvo zvatonaka. Ndokuzorora kwaakaita abva afa zvechokwadi abva angozorora. Ndikati ndokuzorora kwako kubva nhasi. Same nasisi vangu ndozvandakaita ndaudzwa kunzi naye atozorora anga asina kuzorora. Saka asi ndadzokera kuCape Town kuya ndaramba ndichingorwara matonsils manje akutondinetsa wese zviya zvekunge vaprofita zvikanzi aiwa wakanotsika kumusha kwenyu but vaifanirwa kungokuitira zvavaifanirwa kukuitira. Vataure kuti mwana asvika svosvosvo ende vanotozviziva kuti ndozvauri asi vakuitira utsiva. Saka iwewe kana zvichigona dzokera kumusha. April ndandiri kuno ndisina mari ndakatengesa mushini wangu ndinosona ndikatengesa overlock yangu ndikati ndofa ndine zvinhu zvokutengesa ndatengesa mushini ndadzoka kuno. Baba vakati uya ndandisisarari nyama dziya dzanga dzanyanyorembera nechemukati kuno. Saka ndachiti kungoisa miri yangu pasi so nyama dziya dzarembera idzi
dzaibva dzanoguma mabure ekufema aya ndobva ndaita kunge ndadzikwa kufema ndobva ndajamba ndonini sendani nechibudisa because nyama dziya dzedu dzatovhara pachi zvinogona kundita pamwe 2 hours yese chistrugla kurara ndobva zvinozongoitika zvega ndongodai nepilombe ndozongori ndarara asi every day ndohondo yachona kuti haungorari zvokumhanya ndofanira kutanga ndadzimwa kudzipwa ndodzipwa saka ndauya baba ndadzoka ndirari ndatambura hakuna here munhu watinokwanisa kuti tiende zvanzi hakune munhu ari padhuzewo naiye ndiwe kwastoni anogona kutibatsira asi ndichienda ndakafura kuharare kuharare pane mukadzi anga angobata dare rangu anoziyana nemurume wangu akati ndaona mafuratira mukadzi uko asi ari kurwara mudzimu dai mamudza kuti afure nekunuko asati asvika kumusha kwavo kwaari kuenda because handina kuona zvakanaka ikoko and for sure ndakauya neikoko nekunuko abva andiudza kuti kwauri kuenda ikokoko pane munhu wechirume anoita sekunga kuti haingatigadzirei kunge makabatana nevamwe kuti haiwa ngatiitei but iye achiziva kuti pane paari kusara achiita sei achibata-bata kuti zvisashande zvamunenge maita sei zvamamuchiita zviye asi munhu iyeye pauchabva charohwa nemabaya anogona kufa so ndaenda vandiita zvavakanditira ikokoko tasvika kumba uko ndisati ndabva kuharare ndakarota zvichinzi kwauri kuenda uko nyange basa rei musaitire bamba pakasviba saka ndakazvibvunza kuti pakasviba nei saka ndasvikepo ndakaudza baba ngati zvese zvatatiita ndaona kunge tatichiitira basa kusango zvichinzi musha wakasviba zvikanzi musha unogona kunge wakasviba because hembe dzasekuru venyu dzine 3 years dzakasungirirwa nanasazatichi dzagoverwa makuva verambuya ndo rakagadzirwa rasekuru harisati raita sei ndokuzotaenda ndikati saka kana zvadai ngatiende kune munhu iye anoita sei anogadzira nyaya yakatiudza kati musha wakasviba hapana basa ramunokwanisa kubata musina kugadzira musha saka imimi kusenseni mukai munotaurira kusango nemwana munotaurira zvese zvamunokwanisa mozouya manheru totanda tikuda kuti mudzimu uite sei ubude pamwana uite sei utaure asi vakatambura kubuda kwawo mudzimu wachona kwakuchema chete hauna chawakataura ndokuzodzokera kakukeptani kwandakaita saka ndakati nabamunini navamwe last born anabamunini 2 so iva baba kuti ndizeti wacho ari kuita izvozvo ndiani handisi kuziva so ivo vanenge vachitaura zvinhu vachinongedzera vamwe kuti kune ana nhingi nananhingi ndo vakabata zvisirizvo saka inini vanhu vacho vese ndikuvatya vese vamwana tete handisati ndavaona ndikutya kuti nditange kuonana navo handichazive because zvandikuudzwa zvacho zvakasiyana-siyana kuti upenyu hwangu hauna uri pangozi because vamwe vangu vakatofa already inini ndindatosara so ndomafambiro eupenyu hwacho saka ndazoti ngasite ndakambozama zveshuwa kutaura zvamuri kutaura izvozvo ndakambotaura navo sekuru izvozvo kuti vanenge vari busy ndendichizviona kuti vari busy but this time ndaona kunge zvatirerukei kuti ndikwanise kupinda ndisvike pazuva ranhasi saka ndatongozvidza kuti chese chine nguva yacho pamwe ndo nguva yangu yekuti ndiite sei ndisunungurwe this time because ndinoshanda ndinosona kukambani yesportway asi ndichitambira nhasi Friday Monday ndisina mari chekupfeka chacho chekuti zvinzi pamwe ndofeka zvinodhura andina ndikangopinda mushopu ndichitenga chikafu ndinofunga kuti ndabirwa asi ndotosha kuti mari yangu ichi chinonyatsoitika chaizvo chandinokura pano vamwe vangu vari kuvaka vamwe vangu handina kana chandinacho ndo zvinondinetsa apo ndichiona kuti zvinhu zvacho apo zvinenge zvichinzi mudzimu wachiti ndairapa iwe unofanira kunge uchirapa asi chandinorota since ndakatanga izvozvo zvokuti ndabata izvozvo zvechivanhu ndakabva ndadzima wese kana kurota pacho ndopandakaona kuti zvinhu ichimiza hazvina kuita sei hazvina kumira mushe ndosaka ndinoteera ndokuteera pafacebook kwese kunhuriri ndichiona kushambadza kwamunenge muchiita nana sekuru vachakola vese nana sekuru tacho asi ndakangonzwa mumwe wangu uchingorambira kuti
ndikuda sekukani achapola ndofunga ndo vanokwanisa sei vangandigonere situation yangu iyi yandinayo because ipapa zvikatsamwa so ndinchipenya matamaisana ndikaenda kukliniki ndinongopuwa antibiotic ndopuwa zvonzi hapana zvatikuona enda unozorora I need to rest ndikazonzi mumwe musi ndakarara nevoice rasekura usakuramba uchimhanyira kuhospital uchabata zvirwere zvausina saka zviri kungodiwa ndezvoti ndigadzirise chivanhu changu zvinhu zvese izvi zvichaita sei zvichapera ndozvavakanditsanangurira saka ndikaudza ana bamweni ndikutoona kuti inanisata ndichasvika pakufa pasina ndigadzirira ndichingotambura ndichingochema saizvozvi ndichingorwadziwa mazuva ese. Saka amai makazovaudza kuti maenda kunotsika pamusha? Amai vakashaya. Vakazoshaya? Amai vakazoshaya makore akudhara vakashaya. Saka inini ndatomira ndega ipapapa asi pane mwana wabamnini first born yabamnini apa kwandosvikira kwandoti ndokumusha izvo atori murodhi anonoka anga achida kuti tiuye tese nezuro achiti titore bhazi remakuseni ndava ndafunga kuti achabata foni ndega ndigare ndabata ra10 nezuro manheru ndosaka ndakasira kusvika saka atori murodhi ari kuuya akati sisi ndoda kumira neni especially sezvo kuchiitwa zvinhu zvefamily kudai so zvinhu zvemudzimu uchinetswa nemudzimu ndoda kukutererera ndinge ndiripo tione because mhuri haina kubatana izvezvi tata vamwe vedu vanga vashanya kune mumwe last born vadzingwa kumba ikokoko saka takutofunga kuti pamwe mari yavari kubata haina kuchena saka toda kumbofambira nyaya dzakadai ndikati kana muri serious handii saka atori murodi ndakangoti ininika handingadzosererangu basa kumashure because ari kurwadziwa ndini changu chiri muropa handikwanise kuchikumura kuti dai chaingobviswa kudai ndingadai ndakachikanda kudhara uko because ndaimbobvunzwa kana kumachechi kunzi mdzimu muri kuuda here ndoti handiude kunzi mdzimu hauite sei haurambi haukwanise kukumura ndikati dai waikumurwa zvesva nekutambura nekurwadzwa handina pandisingarwadzi asi kuti ndionde kuonda handokwandisingaonde pana havazovhumi kuti ndikurwara asi inini ndega ndinenge ndichiziva kuti ndikurwadziwa mangwana musana mangwana makumbo mangwana maziso mangwana musoro anti munowana saka hanzvadzi chekutotanga ndechekuti munhu akatanga kuzviroya ndii sataenda kune vanobata-bata nekuti iwewe kuchechi maprofita aibata kuti kune mudzimu vokubvunza kuti mudzimu uri kuda here wobva ndichii ndobva ndati aiwa kana uchinetsa saizvozvi andivaitanga vautsanangura ivo kuti pakabatwa pakaitwa zvomudzimu wakarombeswa kumozambiki zvakozodai saka ndandakutotya kuti chinhu chiri kurwirwa nevanhu chapedza mhuri yese pose pese pataitaura tainzi mhuri iyi yapedzwa nenyaya yekuti kukutsvagwa mudzimu saka ndaibva ndautya kuti saka inini zvikazikana kuti uri kwandiri ndini ndakutofa saka ndosaka ndaitiza ndaifunga zvinotizika asi ndakazonzi aiwa uzvipedza ndezvekuti iwewe usimuke uite sei uzvigadzirise vanyange vaya vakashereketa zvino zvopera simba uko manje ipapapa unenge wahwana usisina nokupa mazano kachi hapana chaunoziva nezvechivanhu izvezvi ndakaenda kwandakaenda ndichitanga kubata zvechivanhu ndikatengeswa machira ese andikatengeswa ndatenga machira ndajoina rimwe gurupu rinoita zvechivanhu ndichiitira kuti ndiite experience ndizive ndidzidze zvinodzidziswa vanhu ndakusvika ikokoko zvichinzi tsvimbo idzi wakazvitengeswa nani isiya ndinayo imwe plane yeblack pandaisiya kumba kucape town shandisa idiki ndauya nayo rumbeki nejira rewhite iro reblue siya apo nerimwe reblue ranga rasanganiswa newhite zvanzi vharura uzvisiya apo iri ndinaro zvakanzi siya ndikatengeswa nerimwe reblack zvanzi isa paside nemabeads aya zvanzi siya paside iwe chitanga ufamba nejira rewhite netsvimbo diki iyoyo unozomboudzwa newe kwenu kuti chishandisa zvakazvo hakuna gore rapedza ndakuenda ku2 years asi urwere huri kuramba uchiita sei uchiendera mberi saka mudzimu wakambouya here pauyu mudzimu pauri kuuya hanzi kungochema chete zakudaidzaka goma roba ndakagara toda kudaidza mudzimu kozi ndakagara panapo maona fange ndiri kudara ndoda kuti ndiunzwe mafu saka gara apa gara wakatasa makoma kana mantarisa zo saka imimi mubvunzo wangu ndanyatsotaura kuti
maprofita ari kubata kuti nemudzimu okubvunza iwewe munhu nemudzimu uri kuude kana kuti hauisa jira iro padhuze pako une jira ripi neripi netsvimbo rachiriko ndauya ndango kuno kundangoya neiri netsvimbo fupi iripo mubheki endotora tsvimbo yacho Bisa jira. tibvisei Kunangomanono. ndakana pachinzi pane mudzimu ngauye titautaurira kuti tiunze hozi kunotone imwe chimbo chinoti hakuna mudzimu wakadai mudzimu hafanira kungotambudza vanhu chete kuti vanobva vaipa vana agonyambira kuti hakuna mudzimu wakadai. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.